anorodza chiso cheshamwari yake. Aumbofa wakagona zvechiso chako. Aumbonyeba. Of course ndo pameso pako ndo pane maziso. But aumbofa wakaona zviri paziso pacho. Panotoda mumwe kuti ati ndofunga chitauro chamapukutisa changa chakadini. Achito iwongo usingazvione zviri paziso. Zvinotoda mumwe. Saka wakati zvesungano ndinozvigona ndega ndiri kumba unorenhema. Buda uye kusungano kune vamwe. Murare muchitaura pamusoro pezvashorwa nevana kumba, zvashorwa namai kumba. Udzwe nevamwe kuti aiwa Sawira ndopa uri kuirasa ipa. Hama dzedu hadzidi izvozvo. Saka ndodi woteerera. Indaitoone zvakadaro. Hakuna nyaya isingagadzirike ipapa. Nyaya dzese dzinodii? Dzinogadzirika. Iwo vachiita uruwadzana, vachiudzwa. Handiti? Kunotoudza mufaro uye unenge uri kuruwadzana uye kuti havaudzwe. Tiri kure zvedu. Unenge uchiona kuti hatinongoita sevhisi yakamboita mufaro waitona namai. Varivega kwavaruka. Unongoona kuti ndofunga kunenge kuri kutaura. Vachidzidziswa baba vanonzani? Baba vanonzi Jethro. Asi vachiera mbizi. Vachiudzwa manjenjenje. Ani. Vachiudzwa. Kana kamwana kakauya neshinga rehuni kanoda kutendwa. Mangwana kanomva kauya nerimwe hombe. Nyangwe kasina simba asi munotoona kaita simba. Izvi zvimwe zvamunoti hazvina simba kusatendwa. Kana zvikatendwa zvakadaro zvinoita simba. Rimwe simba racho rinova mupfungwa. Ukangofunga kuti handitendwe. Nyaya yacho inoperera pai. Saka panoda uchenjeri hwekusimudza chii? Pfungwa dzemunhu uyu. Kana njere dzake dzaactivetwa. Apera. Handei tinoita izvozvo. Sungano yedu yapera ka. Amen. Kuchengeta vana taudzwa nditi? Kugara navamwe muraini taudzwa nditi? Kuuya kusungano kuti kwakanaka taudzwa ndita? Amen. Nekuti chakanakira kuno kana basa rikanzi haripo, Mwari vakanaka vanopiwa munhu wavo zvakare zvinoita zvakanaka kuno. Asi kana kwava kunyika unoguta ukadya chino ukatemerwa ukadya nezvimwe zvinovhara tsinga. Kuno ndo kwakanaka kuno. Ndokuti zvinonamatwa uchidzorerwa kunani? Kuna Mwari. Kuti Satani wapinda wabata ichi nechichi, semasikiro amakamuita dzokerai pakati. Mwari voripeya. Amen. Mwari vodi? Mwari voita sei? Asi mukati ndofa hangu ndinyerere, munofa munyerere. Saka sungano yanga yakanaka. Chachitauro zvekuti kuvashona vanoti ndebvu dzinodzimuranwa. Apa manzwa kuti hanzi simbi inorodzwa munhu anorodza chiso cheshamwari yake. Kana muri kumba baba garai zvenyu. Asi tichakunzwirai. Uyai kusungano. Munzwewo kudare ripi? Rino iri. Hariitwe zvemakaro ekunzi hanzi zvino honai ichi zvimwe zvinobvisa unhu wedu. Ayo. Asi zvekuno zvinoperera pakunamata Mwari. Itai ndigare kapasi. Pana Petro 3 wacho.
musaverenge dzimwe, muverenge 7. Ndinongoda 7 chete. Avo vana Efeso 5 munozongoverengawo navaKorose hamuna muchingoverengawo ikoko kumba. Imba inongonamatwa isingamboverengwawo shoko mumwe musi kumba ikoko mangonamatsamura mamboverengawo kashoko. Iye vakorindi mumuverenga mako kana kuti maakozve kuti muone muri kuita zvii. Kuverenga 1 Petro